Ah, baba inini zvemudzoro ndakutosiya. Handaneta baba. Watiwaziya zvemusoro? Oh, zvemudzoro, zvemudzoro hamufemba karegedza kai. Zvatinyebere. Ndotonoroora next year baba, kamwana kaunganyama. Imemere baba, unonyeba mudhara imemi. Hamungofemba karegedza masina. Baba, ndine kamuridzo wamasina. Ndakukudzai wano kuti ndakusiya mudai. Ndakusiyana nazvo. Ingwani makati mimi muchazoregedza kana makudenga masina. As long as muri panyika munenge muchingoputsa-putsa vanhu. Munongopwanya nemabhonzo zvakare. Munoputsa-putsa zvese. Kuti vange magetsi aputika-putika. Mabhonzo kuita seko. Tinosvisvina zvese izvo. Tinopwanya-pwanya. Tinodya vanhu kunge asidi. Imemi mune chinonzi fresh here. Munongoputsa zvese, munongosanganisa ngemutakura kaimemi. Zvakutaura wangu nadombos bume bosi. Kauda kutorora futi kari kutoputswa putswa futi nevanhu wangu. Zvori kutaura zvakafanana nekuti dhelti yavhara wangu vanhu vachamwa wavo. Ndezvekunyeba izvi. Kamwana kandokanda kafresh baba, kafresh sauce, kasosalo, kasushi baba, kasfu, straight from the underwear. Hakuna zvinhu zvakadaro baba, toziva sei, ndotobhinyepa zvokunyeberwa izvozvo. Wangu nekeriya yako wangu yese kuputsa vanhu yavo bhivha zvinhu zvakaputsa kudare wangu. Wakatodyiswa mupanhero. Kanongoputiswa nani kwaini ndiri panapa baba. Katori sealed baba, kakafreshers. Zvinombonetsa here, chakuratidza kamwana kacho kana ndapedza neaka. Chimbomira ndimboendani aka kachi, pakalodya yake paserapo. Ndomunodyira nako 2 minutes bhozi, kari kuzviita kanobaka-baka kunge magetsi wangu. Kari kuzviita kakaipa. Mira ndinodyira nako, ndichipedza kudyira nako. Ndobva ndakuratidza kasosi kanoda kuroora wangu kavhitikovhu, kanyama. Sokuti kana dai Jesus aripo wangu, gona kutonga kanyenga kamwana kako. Kakaipa. Chisiya watenga tu makotsi wangu, nyaya dzako dzekuputisa tagara chingodziteerera everyday. Chitenga wano wangu. Makotsi kuita seiko wangu. Chanji kupa. Mira ndimbonoputsa munhu. Kumira kuita seiko. Wakumira nge wachi. Kuchisiya watenga mogo wangu. Chikotenga wakana mogo. Mogo uchaputa wakabuda ndofe wangu. Mbostika wakadaro. Ndikudzoka. Madha. Maswera seiko madha. Kurisei. Vama ndevu. Bolato, tinonzwa kufara tichikuonai kudai. Pabhenji pakazara ka, maclients ka, akawanda nhasi ka. Parikuputswa munhu pano, parikunhuwirira kuputswa kwemunhu pano. Ko rumu yangu iripo here madha, rumu yangu. Yemazuva ese. Ndakaenda imomo, ndakanorova munhu. Munotikoshera, tiriwo tunde yenyu, haitorwi nemumwe. Nhasi tine ka special katakakugadzirirai. Girazi reshambopo nemasneki. Muwedzere energy yekuvhuna mutunha. Basa ramabata vakuwasa tariona. Chiregai timirire tete vato. Tete manhuchu. Kozva usingataurwe nhai mwana wamai vangu. Babu wasvika. Pamusoroi akuru vemusha. Pamusoro yevana mofu. Tete, uyu ndiye kamukwata roora muzukuru wenyu uyu. Mandevhu ari kudei pano, ari kutsvagei pano. Pano hapasi patiriwo tu. Unoda kuuraya mwana wehanzvadzi yangu. Ko kuzotemwa kudai chiko nhaiwa manhuchu. Wajaira kudhulula wakaposa. Manje pano kwete. Ndokuisa parafini mundebvu ndikakutungidza. Mujolo kwete pano, mudzorerei mari yake. Manje mari tese pakanaka hatidzore mari isu. Mari iritori pano dziya. Hatiite izvozvo. Mari kunetsai. Hatidi zvekujairirwa pano. Ndouraya munhu. Ndinomuuraya uyu. Takabva kure tese. Demo riri kupi? Ndipei kani demo. Aiwa, hatisi kutamba panapa. Thank you.